Masquera say Mure Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kati kutanga kukuya paneno channel, please don't forget to subscribe. Kana uchingwa garoka subscribe, but don't forget to comment and share this video. Nasi Mure Zimbabwe takuigira nyaya yabuditswa na DJ Oli. Babuditsa leaked audio from the former CIO Abuda Historia Takashanda security sector for a long time. This CIO Abuda exposer Grace Mugabe ashitaura iye achiti Grace Mugabe ane chipambi chaakaita muri Zimbabwe. Abuda achitaura iye about Tonderai Mugabe, muyo murume ari kubuda achitaura iye achiti mwana wa President Robert Mugabe, the late President Robert Mugabe akataura iye achiti it's possible kuti mwana uyu ndiwa Mugabe. Zvinzi pane security yaitumirwa achigariswa kuMount Pleasant achiprotectwa muri Zimbabwe, but the problem hanzi chavapo ndema DNA zvichinzi anabhona nanachatunga avakwanisi kushandiswa for ma DNA test. Why? Hanzi because Grace Mugabe ane chipambi chaaita, hanzi anapita pamire anga varipo vari kunzi pane vana zvichinzi panana achatunga pane vana pita pamire zvichinzi so maresults anogona kusabuda in favor of Tonderai muri Zimbabwe. Nataura zvakawanda zvichinzi Grace Mugabe akauraisa vanhu vakawanda mushure mekunge vathreatena kumuexposa chihure chaaita muri Zimbabwe. Risingaziva kuti nyaya yechokwadi here kana kuti. So tangokuigirai the part this audio buditswa na DJ Oli muri Zimbabwe tichingoti for the full audio you can go and check it out pa channel DJ Oli inonzi 5 Point Creatives muri Zimbabwe. Chadzokorodza futi 5 Point Creatives ndo pane the full audio buditswa nyaya iyoyi pachiexposwa Grace Mugabe. Tikade kuwesta nguva yenyu toti mungonzwa this audio mamadza zvamurifunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. Wozonyatsobvunzisisa kuti panenge uchida kunzwisisa ndepapi nyaya yemwana uyu anonzi Tonderai uyu Mugabe, right? Mwana uyu I don't know kuti ndiye here wataisira magadzi kuna concert uko Mount Pleasant. Unoziva wakapfuura pauniversity pane Mount Pleasant shopping center paleft, ukangoti fambei concert iri ku left side uko. It should be the first or second street. Saka waingoti fambei uri muna koni imomo. I think imba ichi 5, 6 or 7, something like that. Mwana yeye aigadwa ipapo mukomana uyu. Saka achinzi mwana waMugabe. Pachina sali pasati pana mayala. Papana sali. Taendesa magadzi ipapo. Kwembakore mwana yeye achigadwa. Kana ari iye uyu Tonderai uya aigara ipapo, then mwana waMugabe. But kuti muti moita ma-DNA ameri ma-DNA munenge muchaita nani? Noti vana vaMugabe vacho vanabhona ivava vese ivava pamwe havasi vaMugabe, noti uyu angari hure ka Grace angari hure kana naizvozvi ana Chris Mushohwe vese vakapinda napapo. Ndo zvakaitisa kuti Changa rauraiwe. Izvo ndezvo rimwe zuva Changa rakafa pamusara paGrace. Changa ratsiura Grace kuti zvamuri kuita izvi zvikaonekwa nashefu zvinoperera pai. Vapa airport apo vachienda kuMalaysia here. Grace akati ipapo kana muchenda neuyu inini handisi kuenda ipapo kureva Changara angari ADC waMugabe for years. Zvikanzi naMugabe ko unogoramba sei kuti tiende naye, inga ndiye watinofamba naye. Zvikanzi anga achida kundinyenga.
Mugabe unokuteerera mukadzi akafonera chihuri zvikanzi vatore mupurisa wako kunoku aida kunyenga chihuri, aida kunyenga nhingi mai. Chihuri akaenda akanotora Changara akaiswa commissioners pool. Changara nokuona kuti handingagara commissioners pool ndokunogara mumba kwake kuplaza ndokuzoenderwa nemasaiwo ikoko vachitonge varusympathiza naye vakamupoizena akafa dambuka matumba pamusana paGrace. Saka kuti mutore mwana uyu mwana mumuitise DNA nevana ava inogona kusabudirira nokuti vana ava vanogona kunge vasiri vaMugabe futi. Pana ana Peter Pamire ipapa. Ukaona mukadzi uchienda pane murume ane mukadzi wake uchiziva kuti uyu ane mukadzi wake oenda odanana nemurume uri hure. Apa ndidzore tsvimbo uri hure. Mukadzi ukaona uchienda pane mumwe murume pane murume waunoziva kuti akaroora ane mukadzi uri hure. Zvichireva kuti kana murume une vakadzi 2, 3, 4, 5 vese ava mahure. Mukadzi chikwaye ndiye wokutanga. Chinokupa kuti uite chivindi chokuti ndinoda kuenda pane mukadzi pamba apa kuti ndororwe nemurume uchiziva kuti ane murume ane mukadzi wake chi unenge uchiti chauya handiti kana kuuraya unouraya chauya. Saka ukaona mukadzi anoenda pamurume wemunhu imhondi ihure. Ari kuhura nokuti munhu ari kudana naye ane mukadzi wake. Apa hatiende tichinzvenga bodo. Nyangwe zvikakubatai mudzimba imomo asi ndiri kutaura chokwadi. Unenge uri hure. Waenda pamurume ane mukadzi wake. Nyangwe ukazobvisirwa mari uri hure. Uri hure. Nyangwe ukabisirwa mari uchinzi waroorwa asi uri hure. Noti wakaenda pane mukadzi ane pane murume ane mukadzi wake. Wakadi kuzvitsvagira wako. Wakati ndoenda ipapa nokuti chaitika nyangwe pane hondo tinoita. Which means uri mhondi. Futi. Double. Uri hure, uri mhondi. Saka ukaona mukadzi anoenda pamurume ane mukadzi wake. That woman is dangerous. Mutyei. Right. Apo ndapedza. Dzimwe nyaya ndine ndichikupa mbijana.